Madoka chere mabuja akanaka tauya nonhau dzanyasi zuwa rechigumiro nomwe mwedzi uno wambudzi makore mashanu apfuura poto yokubisiwa kwamugabe yenge iri kukunidziwa moto wokureketa kuno ichisvika pakuzobva zvaira zuwa rechimakumi mairi norubodzi panga pakaita kunyangariwa chaiko tikati tinge zviri munhau dzanyasi tiri kufara kuti vanhu vari kuenda musango kokohwa Mawuyu waakukwanisa izvezvi kuti vayatengese vachibva vaendesiwa upfu hwacho kumaGermany tiri kuzvitenda izvi tiri kundoshuvira kuti kuwakiwewo fekitari kweduno kwamutoko nokuti ndo kwakawanditsa iwo Mawuyuwo kuti kuwakiwe fekitari inopepeta Mawuyu aya kuti ange akachena aribe tunouraya ipapa apa zvikaramba zvakatodari aiwa vokwedu vazhinji vanotokona kuraramawo kunyange nguva yaanenge asiko vanokona kurarama zvakandodando tiri kuzvitenda tiri kuti dai zvaenderera mberi zvatakambokunyepai zviya svondo rapfuura paseri kuti Ambrose Mutinhiri ari kufunzisiwa kuita mumiriri wenyika zvazobuditsiwa izvezvi kwaya ari kuenda koita mumiriri wenyika yezimbabwe kurussia ndiye mumwe wavanhu vakakwikwidza musarudzo dza2018 ari pasi pobato ronfp ipapa apa kuno vamwe pokare vanoti Stuart Nyakotyo aendesiwa kuJapan Mesheki Kitchen aendesiwa kuBrazil naBright Kapemba kupemba aendesiwa kuIran arekai tigoone kuti kune zvichere zvichaburika ikweyo waari kureketa makwai waagotiwo kwai Zimbabwe inogona manji kuchinzi ichipinde pokare muboka roCommonwealth nokudako kufadziwa kwaita iwo wauya koonawo rekai tigoone kuti zvinenge zvakadini nokuti waribe kuziva chere kuti vanhu vachiri kungosungiwa pokare nokuti vamwe vachiri kundonyimiwa bhero zvakandodandando tiaramba tiringa kuti pavachazopedza vanenge vachipa mureketowo kuti kudini nyasi wopokare bato roccc harakona kusangana naivo vanhu vecommonwealth watiita wanyepa zvese zviri kuitika munyika pokare nokuti bato rozanupf harina kana chokwadi chariri kureketa panyaya yekuti zvinhu zviri kuita zviri nani rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi tiri kuramba tichindoshuvira kuti zvonyika yedu ndizvo zviite zvakanaka iro bato ripokare roccc ragureketa kuti vamwe varo vakanga vapambiwa kugokwekana vanosvika wana kwaiwa takanhuhwa vachibuditsiwa kubenhutsiwa waendesiwa mapurisa anoita zvokuchengetedza bato roccc ndo waenda kowatakanura kana chiri chokwadi ichi zvakaita kuoma asi tinogozviramba nopapi nokuti wozano wacho wari kutobudika pachena vachireketa kuti wese weccc anokodzera baanga ari munyika idi zvakaita kunyangariwa tiri kuramba tichindoshuvira kuti kudekara nokunyarara kurambe kuchiita zvizvinhu zvazviri kutofadza kureketa kuno vanokwanisa kuenda padandemutande endai koringitsa gift ostalos siziva ari kureketa izvezvi pane inonzi obama foundation democracy forum zviri kuitika kunyika yoamerica kuguta ronew york tiri kuramba tichitenda mukatoona mareketero ari kuita aiwa munotoona kuti apa pane zvomutungamiri wenyika womangwana apa rekai tirambe hedu takaringa tine zvokunyepai kuti anenge ari kunyanyoreketa nozvei zuva ramangwana wamunangarwa anyasi waenda kublanket mine kwavanga vari kuparura ikweyo mugodhi mumwe mutsva aiwa tiri kuzvitenda kwaivo blanket wo vakwanisa manji kuti waite kupeta kana chaiko goridhe ravanoburitsa pane ravaiburitsa mugore ra2009 tiri kuramba tichizvitenda izvozvi dai zvatoita kuenda mberi chaiko zvirambe zvakanaka tiri kufara kuti wanawo bato roccc vagonzi vakanenedzewa mhosva yekunzi vagoda kuti mwanzora aurayiwe vaiwagopuwa bhero rozvuru makumi matatu pamunhu mubodzi mubodzi tiri kuramba tichitenda magweta anoita kodzero dzevanhu vanoramba vakamira hwii kumira hwii kuzorora toramba tichizvitenda izvozvo zvanyadzisa nyasi idi zvakaita kuoma rekai zvanyadza riite zita romunhu ipapa kuno mumwe wedu muzimbabwe akaenda kubritain iko
makore ekudhara, asi kureketa kuno anga asina mapepa masvinu abva atopinziwa mujeri. Paya abatiwa kuti anga ari kuita achepasa zvinhu zvinhu rinoita kuti vanhu vese vafare, asi Doreen Williams kwaiye mhosva yache ndokupinda kunyepera kuti ano mapepa iye aribe mapepa pakaita kunyangariwa. Tinomushuvira kuti agokasike aburika, ndo vamwe vanhu vachabenhudziwa pokare ivavavo pakatoita kunyangariwa chaiko. Kubva nozuro nhau yokuramwa kwatagwirei kuti achadaba zvokushanda nokanzuro yeguta reHarare panyaya yorufaro yaramba iri kundotekera nyaya yacho, asi iyo guta reHarare wagozotobudisa pachena kutoti aiwaba. Tagwirei anga asinei norufaro, asi aida kutoisenzesa kuti akone kugoboya kutenga chikwata chodynamos kuita chache pakatoita kunyangariwa chaipo. Tinogaro zvireketa izvezvi yubezi enjeri kwaya akagoti kamunduda kuwaka nhandare yogwanzura kuti iitiwe zviri nani, iitiwe yakanaka naka kuenzana nedzimwe nhandare pasi rese, asi mukatoreketa izvezvi mukaitsvaka izvezvi izvi kutoenda pairi muri kutoitiwa makomba opfumvudza kureketa kuno pakatoita kunyangariwa chaipo. Rekai henyu muone ticharamba takaringa zvinenge zvichiitika ipapa. Tiri kunyanya kufara mubi yedu anonzi Kudzi Chikumbu, kwaiye ndiye aitiwa munhu wanhu anoringa zvopasi rese zvovanhu vanonhadzira tunhu topadandemutande reTikTok. Tiri kuramba tichimutenda, tiri kuramba tichimurovera manja kuti ari kuita tuzvinhu. Aiwa idi, izvi ndo zvezvinhu zvatinorovera manja izvi. Vanhu vakadari aiwa munazowaringa muzuva ramangwana nyika yanaka, munoona pavanenge vari, vanenge vakuita tuzvinhu chai chaicho vachiuya kunyika kotuita. Tiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa kwaiya kureketa kuti iri kudawo kuti nyika dzomuAfrica dzinge dziripo kunyika dzoG20 ikoko. Heno kuti vari kudawo zvikona chere izvozvi. Ipapa apa vagonzi ndiwo vari kutorawo kuita mutungamiriro woboka ronyika dzoG20. Tikuramba tichitenda wagonzi pokare gore ra2025 anova makore matatu ari kuteera ndo vanenge vari kupinda wachiitiwa musangano woG20 unenge uchiitiwa muSouth Africa. Tikaiti goramba takaringa kuti zvinopera sei. KuUganda kuri kuhwadza izvezvi, vari kuita kugara vakaita kubatira uramanja nokushaya kuti openo iwo varendo vanouyawo kosiya mari munyikamo vanogona kutadza kuuya anouya wechirwere choibhora. Pakaita kunyangariwa waMuseveni nehurumende yavo wagoreketa kuti aiwa vanhu ngavareke kugosha havo nokutoti chirwere ichi chiripo pakwese kwese pokare kuti chinoramba chichifasukira fasukira. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Myanmar tafara kuti kwai kuri kuburitsiwa vanhu vakasungiwa zvomatongerwo enyika kureketa kuno. Vamwe vatori vanhu vokuBritain, vamwe vokunana Australia, vese vari kutakanuwa. Tiri kuramba tichizvitenda tichishuvira kuti dai vakona kundoita izvozvo masoja yaabenhuka pokare kunzvimbo dzavo vosiya vanhu vanoita zvematongerwo enyika vachiita. Saudi Arabia yagoreketa kuti kwai izvezvi waIndia wese vanoda kuenda ikweyo vachabvunziwa ba kuti vagopuwe mapepa okuchenesiwa nemapurisa aye anonzi pachirungu mafingerprints kana kuti mapolice clearance. Rekai tiringe ipapo kuti zvakadini, dai wandozviitirawo kwedu taido kataita kuzara ikweyo idi chaiko. KuAmerica kambani yoGoogle kureketa kuno iri kuita kuverenga mari yayanyudziwa nokutoti yarohwa gwati rochoupenzi rinoita madhora omunyika yokuAmericayo mazana matatu ano makumi mapfumbamwe noribodzi $391 million pachirungu. Kwai vanonyanya kuteera vanhu vese vese kuti vari kuendepi vari kuendepi zviri bemvumo pakatoita kunyangariwa chaipo. Dai kuri kwedu kundosiyiwa muchindiwa zvese zvese vakomana ukoko, aiwa vanobva vaziva kuchengetedza vanhu vavo. Tirikuramba tichifara nazvo. Sadio Mane kureketa kuno kwai agonzi achaenda bakotamba mutambo wenyika dzopasi rese abva atobisiwa zvachose. Here kuti ng'anga dzavangu vari kudawo munzira dzo dzati chii
Asi zvahwadza. Tatiri kutarirawo ipapa apa kuti tigoona kuti paanenge ari kutamba tinenge takaita kuringitsa chaiko tichibva tamukuza chaiko kuti aite tusvinhu pakaita kunyangariwa, asi tinomushuvira kukachimbidza nokuporako. Vanhu vari kuenda kogara kukata vanenge vachiita zvokutaona mutambo webhora iyi kwai vari kugobhadhara madhora mazana mairi pazuva ribodzi ribodzi kuti vaende havo kogara mumatende. Pakataita kunyangariwa vakomana, unosaya kuti kwahokonai vanhu vava vachiita kudari zvakaita kuoma, asi kwai hurumende iyi iri kuti yakaparadza mabhiriyoni anoita mazana matatu. Unobva wasaya kuti mari yacho yakaparadziwa ichiendepi, nekuti paribe kana chisvinu ipapa apa. Rekai henyu murambe makaona zvinoitika ipapa. Paribe kana mweya wokuti kuno bhora ropasi rese uya, aiwa paribe kana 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 wofomura hwani watori nani nezvavari kuita iwi awa wobhora wokukata. Rekai hedu tiragumire ipapo kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.